Watajga kole na potajga kedu watajga embe kole na po tajga pane ga wala ga Mira para me pedir ama bombas. Isso não tem chocolate. Dikanya baca pas kau ni mos. Mana ada batu lor. Tahu apa tunenya Chaki munotanga kupa msoro ichanga mire. Zitarangu ningi. Yeni motaura nyai. pamusoro ichanganyiro ndini Edward Taya tinenyaya yekuti nesamusha medu imwana wakasakatika kuhondo asakatika kuhondo abva kuda pamwana wangu ini ndiri kuda ndibudona na baba wake akamuzvara saka nyaya yekunesa kuita ngekuti mazuva abuda ndakadaidza maikuru achiripo nemukororo wake saka tadawo zvimanje mwana uyo akabva kudai gwataura kuti nini ndikunesa pano baba mwana wenyu kurwara ngemasapanguni ndida kuenda kotoo kunyamapanda border post ndiko ndakasiya kwamutoko nesabhuku akanditora imomo wauziva ngenyaya dzachirikoko kuzenda kwamutoko kunyamapanda border post saka takazoita saizvozvo kuteedzawo maprocedures aya ini ndikaenda kune maikuru ndikati maikuru ndakabva kwa DC kudikana kunyoreswa vanhu wakutsvaga macomrade ndobva ndaendako svikei kuya kubva ndaona comrade Barara akati mwana wacho kuita sei ndikati ubudirwa ita vati ndini nhindi ndakashayika kunyamapanda border kasi nyaya yako yakatonaka iwewe wachati chimbokunyori pasiba chibva waenda wafone straight away kune Miss Chinyani atore nyaya yako straight away ndakava ndaitawo saizvozvo ndikataurira mukororo kuti ndiwo nyaya iri panhaka iyi akati alright zvakanaka ibaba itai saizvozvo tikadaidza tikaonana nababa veuyo iye baba akauya baba Chinyani akauya akavheta mwana uyo akati for sure pane mucomrade wakavhetwa tiripo tese right wana tapedza kutaura nyaya yese wakabva azi naChinyani wacho muda kuti kana tikatamona kuda kuti eipedu katoda kuti aigofamba nawo kasaka tendera mberi iri kutsvaga mwana iyo kazi ndingai pambe kutsvaga mwana iyo bobva wandotora wasvobva akamwiya ukazi ndoda kuti mwiya wako ipo paundibatsira kuti apane mwanda kutsvaga uko ndingofanira kufamba nawo mwiya undibatsira kwabva waenda after 2 weeks takabva kufona kuti foni mwana yatakamuona kunyamapanda border post for sure kwamutoko saka wabereki tikumbe hotini nende komuona saka ndakabva ndati ayi hazviitiba saka ndafonera po kwacho ndikati po ndo zvakataurwa kazi aiwa baba mimi ndiri pabasa aka go ahead tikoziva ndipinga namadzoka right takaenda takati Gilbert kozouya Phineas totaendako iyo aikona Phineas takaenda nayo akashayika mukomana wangu fesibhoni yamukoma wangu mumasoma right taendako takasvika kuona zveshuwa tiwatamwe paguwa payapo mawitness andakasvika kuona ikoko wakanditaurira ipapo mukomana akamba goa kazi baba vachimari pamberi pangu baba usazoti ndakamba goa iri mhara ngemwana wenyu ndii ndakaiga mwana uyu panapa ini chakaita ndige mwana uyu panapa ngechekuti ishamwari yangu ndiye akanditraina kuti ndiite comrade ini iye aita basa yekuneka ndege mudenga ndisenza naye ndi mujibha saka akazonita kuti iwo wakachenjeka sei hondo yakuda kuopera 1979 ini ndakuti ndikutraine iwewe ufundewo kuseta mabhambo pasi apo saka ini ndakaseta mabhambo aya akati sinede kwenda kutraining mwana kona utowe more intelligent than nini saka ndakamba goa kesha mari yangu mwana mukoma mwana yenyu mimi akashayika musi wa 24 December 1979
musisifaya zikaita kuti ashaike ipapo takaita rari muno mutine tondogara newamwesi wakangana makombweje kanga auya ikoko kobva tarerwa takusvika reason yacho ngekuti wakanga ataura kuti inini ndakapedza mabhono ese kusentinari ndichinindairowa ndege mudenga ndichidonesa makombweje ese pasi saka wande kubva kwakumutenga manje wone kuchaya manje saka sabhuku weko naishe weko ndiwakataura kuti imimi mauraya imimi munhu maukuita bridge out the contract because tiri musisifire how did you come to mauraya munhu kana mukawapisa zomoya nawo so isusu takuzomangarira tikatapinda mu1980 saka ndobva zvapera ipapo saka ndiwo chazoita kuti wamuige ipapo iye mukomana wacho ariko ndiye chairman wamutogwe kumaoveti saka nyaya iyo ndau yamunonge kuti nemukororo wangu tikwamba kuwira inisede kuti tiende kotoa mwana wakaza ubuda pane mwana wangu ipapapo achita kuti kotoa iye mapanda boda kundiwe ko iyo ndigo kuno iya kuti kuti ayo tikozotoka munhu siripo asi pane proof iko pomutoko kwacho ikoko kune wanhu wautaura ikoko kuti ndiye chai awa sabhuku yana ishia ina ndozwaona pandiye papo ndandikuti chazoenda tese naye iyo musakuti uenda komutoka mayo ndenda kwatenda kuti makaita basa makati mwana yake upiswa ngokuti ndakatosvika muchaji wakusema chaitaura kuti mwana iye taifana kumupisa asi munhu wakaita kuti tiadza kumupisa ndisabhuku naishe iwo handina kwawaona tatisapozi kwawatendawo ngoti vanhu wakaita basa ndiyo nyaya iri panapa saka hatisi kuwirirana apa ini ndikuti hambai kotoka mwana tange taenda kotoka mwana tikatatoka mwana toida uyo akati aiwa akanga auya apindi kumba mai ngoti mai wacho wakashaisa asi mai wacho ndiye akanitaura kuti iwe enda kutokako ndiyo nyaya iri netsapa chete uyo ndakazomupira tiketi maka nekuti takatazoita mambo imimi ndi makatipa tsamba iya makatiendawo inywe mafomu ekwa DC nekukanzoro ndiye akaita kuti akanzoro asina kunditanga kubaida kukanzika kune chinyana madheti emusi wa 30 emusi wa 21 emusi wa 23 zvokandigumbuka izvozvo because handisiri mwana mudiki bai handisi kugadzika zvinhu zvokuti ndikuda kugadzika zvinhu zvangu kana kudidimba ndikuda kugadzika musha kuti unake kuti mukoma wangu ini akashaya aindisiya nhaka ndiwe ndikusawaitoka umba yangu iye handiyo akadaidzwa iyoyo zvitondishamisa kuti adaidza mwana mudiki sei mukoma wacho ashipo moses ndo zvakandishamisa mupfuma mangu asi handida kuti ndigone ndibvunzisa mubhodhiwo asi ndakuzoona kutegedza kuti that remaining is too argumentative tikuda kugadzika zvomumusha kuti dai musha tawirana tienda kutoka mwana tiiga chete garai pacheya zvakuda kuita hatisi kuda kuagiwa because issue yenyu haisingoda argument inongoda kuti mutedzere process saka tiri chatodombo ndingonzwe kuti dambudziko riripo nderei Mpulisa mwisho inini mpo wakusokenaye no inini chandukasheti ndakaona samoni rakauya kwandiri richitiro tine mwana ari kubudirwa ari kuda kunotorwa kozoti asi hama dziri kuramba ndopanoda kukomenda kuti isusuwo semhuri taona isusu chatiri kuziva ndechekuti mwana wedu ari kurwara tazviona kuti mwana ari kurwara takagara pasi semhuri tikawirirana kuti ngatimbofambe tione kuti chii chiri kurwarisa mwana tafamba nofunga takafamba kukwanyo kanokwana ka5 kekutanga takafamba patakafamba tikasvika wakanzi mwana wedu uyu haasi kurwara nenyaya yakomuredi asi kuti mudzinga menyu mune munhu akashaisha maoko ndo zviri kurwarisa mwana uyu tobva ipapo tikaenda kwechipiri takangosvika tikataurirwa the same kuti mwana wenyu ari kurwara haasi kurwara nakomuredi hapana komuredi apa
imimi vanhu vacho vakashaisha maoko kwete vanasekuru venyu vakafa, asi imimi makatogara apa pakati penyu apa ndo pane munhu akakanganisa maoko zvekurwarisa mwana. Takaenda pechitatu takasvika tikangotaurwa kuti muri kuzvinetserei nokufamba, zviri kurwarisa mwana munozviziva, zvekuhondo zvamuri kutaura muri kuzvinyepera izvi. Mwana ari kurwariswa nezvinhu zvakaitwa nemunhu. Wachinyani wataurwa nemukoma wangu wakazouya pasabhuku, ndofunga pane mwedzi miviri yapfuura, wakatitaurira watiri pasabhuku nemhuri yese iri apa, wakati satadya handina kutaurira here patakasangana kwaHonde kuti mwana wenyu haasi kurwariswa nakomuredi ba, mwana wenyu ari kurwariswa nemunhu akashaisha maoko. Endai motsvage kuti mwana zvakafamba sei, kwete musazofunga kuti ndiana sekuru wenyu wakafa wari kurwarisa mwana kana kuti kudini. Munhu wacho akaita izvozvo. Saka I think ndo nyaya yenyuka haisi as complicated sekufunga kwamuri kuita kana kuitora kwamuri kuita. It's a very simple case, but ndimuda kuicomplicate kuti itonga pana zinyaya zihombe, but pasina nyaya iriche iripo. Chekutanga maenda kunganga nhatu, nganga zacho dziri 3 dzikuti kuti pakati penyu pane munhu akashaisha maoko, but wakutauriri kuti munhu wacho akashaisha maoko ndiye. To me it doesn't make any sense. What's the purpose of going kunganga kana isinoda kutaurira chokwadi chiripo kuti ikwanise kubatsirai? Because kana itaura kuti pane akashaisha maoko ngaitaure kana mese mamuripo. Akashaisha maoko ndeupi? Ndeuyu. Iwe shamwa taura nyaya dzako unodziziva, munobvuma nyaya dzake kana kuramba nyaya dzake. Because kana mungati takaenda kunganga number 1 ikati makashaisha maoko asi zita remunhu akashaisha harina kufa, moenda kunganga number 2 akashaisha maoko ari panapa zita racho haribudi, moenda kunganga number 3 akashaisha maoko aripo asi zita racho hapadi. Munopedza nyika yese muchikozi munhu akashaisha maoko uripo asi asingatauri. Sei munhu iye asi kutaura? Imimi chandiri kuona ndechekuti pamuri kuzoendanise mhuri, muri kuenda kokonfema iconfirmation yamuri kuendera kuzounganidzana mese semhuri kudai, asi mune tamba yako nditambe yangu yamuri kutambana ipo pa wamwe wenyu zita munaro bambo kori wamwe zita munechi, asi kuti mududze zita zviri kudini, zviri kurema, asi kusadudza kwenyu kunopedza dambudziko. Akupedza dambudziko because zvamuri kupa zvese izvo handisi kaishu kekuti muda kungoavhuitana, asi chokwadi muri kuchiziva mwana ari kubudiwa achitaura kudii. Mwana ari kubudirwa ari kubuda achitaurwa kuti kudii. Hatina kumbotaurirwa kuti mwana ari kubudirwa, izvozvo hatitokomurida. Saka chimiraiti andikaona nyaya yenyu Bible. Mirai nyaya yenyu matoiona pairi handiti zvakafanana kungoti mese hapana chamuruziva, muri kungofungirana hapana chamuruziva, muri kungofungirana chamuruziva hapana baba. Bambo kori izwai bambo kori. Ndazwa process yekuti makatobva apa mukaenda kubuda pamutoko mukaona shamwari yemufi mukaragidzwa guwa mukadii wamwe wakaenda kwamutoko asi wamwe wanaudii munozviziva zvandizvotaura, munozviziva zvandizvotaura wakaenda ndiwapi ndiwako andi kwamakaenda kwachinyani kwamaizoudziwa kuti uyu ndakamutaurira kuti haasi komuredi ari kubuda apa munhu akashaisha maoko, anga aripo ino anga aripo anga aripo ino akati chii
Hanodaira. Vanotsvakadaira. Asi nyani wakanongedzera wakashaisha maoko. Haana but solution. Haana. Zvatopera. Hanodaidza ndi. Saimi chamuda munhu wakashaisha maoko. Mirai. Chamuri kuda muruda munhu akashaisha maoko. Murudei chamuruda. I think ndo solution here. Aiwa. Musata ipinda. Nyaya yako ndo yakuda kuti zvibude pachena. Ndiri kuda family position. What's the family position? Murudei, muruda munhu akashaisha maoko here kuti mugadzirise munhu akashaisha maoko. Kana kuti murudei chamuri kuda imi because pane zvinhu zvituu zviripo. Ndachirega changamire. Unoza kwambokore? Pane zvinhu zvingari zviripo. Pane mwana ari kubudiwa nevamwe. Wamwe wachiti haasi kubudiwa. Pane mwana wataura nezvecomrade akafa. Wamwe wachiti haasi comrade akafa. Munhu akashaisha maoko. So it means kuti mufamily tine magroup mairi. Rimwe riri kusapota kuti ari kubuda apa ndi comrade. Rimwe riri kuti haasi comrade ba. Munhu akashaisha maoko. Asi wakashaisha maoko ndiani? Uruda kutaura hapana. Takazopiwa rimwe soko rekupedzisira iyo zvino takazotaurwa soko rekuti endai mupa changamire kwamambo Mutasa. Mabatsirwa munokumbira changamire kuti tinoda kubatsirwa wana sekuru wanzi wanozi sekuru Shumba Yengozi. Hanzi ndo endai ikoko ndokuti nyaya yenyu ipere. Right, isusu munoona zvandinozotaura. Ndoramba ndokutaurira vanhu. Ndoramba ndichikutaurirai. Kuuya kudai rimwenga. It's not about winning. Assist getting your problem solved. Those are important. It's not about winning. Titesa nika wana sataja. You have got a problem. Kana moya kudai kunoko. Isusu damzuri ndire kuti we want to make sure your problem is solved. So that you go back home. Munogara zvakadi zvakanaka. And kana ndiri issue yema comrades. Ndoda kuiseparate from this case. Kana munhu anga ari comrade. Kune amu yeWar Veterans Association. Inodhira nenyaya idzodzo dzema comrade anoda kuti vase ada kuigwa panyowani. Handi munoita this. Tine inonzi Foreign Heroes Trust. Ine department re-exhumation rina chief exhumer anotosvika achinonga mabhonzo achiti bhonzo iri ndiro rapa iri ngera. Yobva yasumudza mweya wacomrade iyoyo. Comrade iyoyo kupai direction yekuti kana ndabva panapa ndoda unowigwa pakati kune mamwe macomrades here kana kuti ndoda unowigwa kupi musha kwangu. Iroro idepartment riripo riri vibrate riri kushanda because matotaura kuti munhu anga ari comrade. Saka nairi ishe kuti ndi comrade munoenda pamatumba 6 apo munoona comrade Kagweda kana Choga kana Mai Moyo ndo timu rinoita izvozvo zvemaWar Veterans zvekuti kwakwazi kuna War Veteran riri pakati rakafa pakati ndo wanoenda woita process yese exhumation kuti exhumation mapapers anodiwa nechii zvese ndo wanoita. Wanofukunyura ndiani? Ndiwo. Imi kana mati kumusha kwenyu hamusi kubuda iye ndiye achataura comrade ndoda kuigwa kupi. Kana ndoda kuigwa kuna mumwe comrade wanotora wonoviga comrade pake pamatumba pane mamwe macomrades. Ndo issue yani ya comrade. Saka ya comrade haina nyaya. Haisi ngaiende kuwaridzi wapi? Why? Ende pamatumba 6 then you are guided accordingly. And asi nyaya tachisara naye manje wani. Nyaya tachisara naye ndiyo wakashipisa maoko. Tauda uchizoti wakashipisa maoko ndiani? Wakashipisirepi? Ada kuchendeswa sei?
kuti mhuri igadzikane igare zvakanaka. Ndazwa, I'm actually surprised kuti mauya mese ndimo vanatatika wedu, but muri kunditaurira in front of me kuti wamwe watoti hakuna mwana ari kubudirwa. Bambo uri kusumuka aiti mwana uri kubudirwa, aitaura ndiri comrade neni. Saka mwana ari kubudirwa ari kumba kwemunhu wani. Imi hamuzizivi. Imi bamba hamuzizivi. Hayi kwete umbowandi. Tete hamuzizivi. Tete hamuzizivi. Ndinoziva ndiri mama wacho. Ndiri mai wacho. Right. Umwe anoziva beside baba namai ndiani? Ndiripo Tsangamire. Yes. Ndinewo gumbo kunyange ndinoitwa Chido. Uya yapa. Ndinoitwa Chido Tadha. Ndiriwo mwana. Ndokuti ndingati ndakakura nguva yemakore ekuti vana baba vangu vese vanga vatopera. Ndiri mwana mudiki diki. Grade 2 ari kurwara ihanzvadzi yangu Tendai. Tendai akatanga kurwara ndofunga ndine about 8 years. Asi ndichiri kurememba Tsangamire kuti pakatanga kurwara Tendai aita kuti ndini Shelton. Ndozvandichiri kurangarira. Kutaka kutorwara kwake kuti ndizive kuti hanzvadzi yangu kurwara. Kunyange ndanga ndiri mudiki akadai. Izvezvi ndasvitsa 40 years. Ndofunga pane about 32 years. Tendai achirwara ndaingomuzwa achiti ndini Shelton achita nezvekuhondo, achita nekuzvekuti ndakaurayiwa pakati, zvese ndaingozvinzwa ndiri mwana. Kusazoziva hangu kuti kuda ifungwa dzekupwere here. Asi ndakamuzwa achiti ndini Shelton. All right. Akubudirwa ari kupi? Ndiye angachitaura hapo. Ndiye angachitaura. Angachipopota. Because normally chiwanzo chinoita. Chiwanzo chinoita. Munhu iye anofanirwa kutotaura. Wobvunzwa. Mazwini. Muri kuswinyiwe. Kazikanai. Munhu kana achiita sei achibudirwa handiti arikuda kupa vanhu direction, anobudirwa wopa vanhu direction, then vanhu voteera chi direction iwo. Kana paine ane mubvunzo wobvunza, iye wodi wopindura. Kana magutsikana then it's okay. Kana musina kugutsikana then munhu iye anochienda pane chii, pane svikiro. Svikiro rosimudza mweya upi iwo rotaura iyo nechii nemunhu, rokutaurira kuti hapana zviri papo kana kuti pane zviripo. Because chekutanga ini chandokufunga between the two nyaya dzenyu, one iwo ostensible reason yekuti vana vangu kuda kuvhara chimwe. Rimwe group riri kubudisa nyaya iyi kuti rivhare imwe nyaya, iri robudisawo iyi kuti rivharewo chii, because magroup ari 2 rimwe narimwe rine nyaya yarinoda kuti uye mudare muno. Because mwarota sasamudenyi mumhanga rakutaura nenyaya yachi yemunhu ari kubudirwa, harisi kutaura nenyaya yemunhu akasvibisa maoko. Asi nyaya yekusvibisa maoko yakuchidii, yakuchibuda mukati memadeliberations. So what you need to do first is first things first. Ngatitire nyaya chii yemunhu ari kubudirwa, tione kuti ichokwadi here kana kuti chii manyepo, then topinda next chii, topinda next chii dzese dzidii unofanira kupera. There are two things here. Munokwanisa kufunga kuti munhu ari kubudirwa iye munhu ari kupenga. Saka munofanira kuti zvese zvinofanira kuti kubuda pachena. Izvo ari kuita izvozvo izvi anogara akadaro reva upenyu hwake here every day kana kuti zvinouya once in a while? It's once in a while. 8 years.
Yes. And 40 years. Uyu asunga ati anga ine 8 years. Iyo zvizo ane 40 years. It means this has been happening for 32 years. Ende vamwe wese havazviziva kuti for 32 years kune munhu ari kubudirwa kana kuti kune munhu ari kupenga. Is why there are two things here. Zvakasiyana. Pane kupenga zvekuti munhu anoti achingomuka wobva atanga kumhanya neroad achikwira achidzika achiita sei asingatauri chiro asingatauri nemunhu. Umwe akasongomuka motoona kuchinja mota yake make zhimu achidzika neroad achikwira neroad apedza aneta odini uyaona andi neumwe wekuti anomuka wobva ati inini hama dzangu mabva mashinga here shuwa kuti inini ndirarame ndiri musango. Wamwe wachienda kupi wachitorwa nehama dzavo wachienda kunovigwa kumushayani yavo uyai munditore ndiitiwo zvikuitwa chii wavo wobva aita 32 years achidii achidaro handiti ari kudaro hapana ari kumupa chii ari kumupa attention. Then chinozochinja manje kubva mukubudirwa chinenge chakuzi ari kupenga magariro ake because no one is interested mune zvarudii zvarutaura. Saka tuti tiri tine chinhu chekutanga wani akamboenda here kuchipatara munhu psychiatric unit akambonozemenwa akanzi chii because kana kupsychiatric unit akatonzi anopenga it means akatoiswa pachi pamapirisi. Unomwa mapirisi here munhu ndirai vamudzisai maoko unomwa mapirisi here sumukaimbiya sumukaimutaurei pane zvinhu izvi mwana wangu wane exactly 33 years achirwara. Chekutanga chandoda kukuzivisa idari ndechekuti izvozvo zvataurwa nababa ndizvo chaizvo matindosimidza ruoko. Mwana wakatanga kutaura kuti inini pano pandiri ndini Shelton Tadya ndakafira kunyamba pandabhodha posti kwaMutoro gore racho handichatorisiwa. Saka ndoda kuti munditorewo mundiigawo kuno kunewo hama dzangu ndokwandiri. Baba wakazodaidza mhuri yamaiguru wangu nekuti imhuri yamaiguru wangu baba mukuru wangu namaiguru wangu ndiro dangwe ravo. Ininiwo kwandiriwo inini ndiye gotwe uri ndire dangwe uri ndiye gotwe womurume wangu mwana wedu ndiro dangwewo anonzi Tendai. Wekwa baba mukuruyo ndiro dangwewo anonzi Shelton. Kazi ndiri Shelton ndakafira kunyama pandabhodha posti kwaMutoro. Endai munonditorewo mundiigewo. Ndo zvataurwa nababa kuti ndakazotora maibaba wanga wasisipo akavataurira nevana. Takapinda muprocess yacho yekuti tigadzirise zvinhu izvozvo tiri pamwe chete takangobatana. Wakauya kuna comrades wamuritaura kumatumba kuno. Isu tikati aiwa maiguru havafariri zvinhu zvechiwanhu vanochiroda zvekunamata. Chiregai titi hedu wakashayika hungu kubva ngatiti hedu nyaradzo ndo pakatanga nyaya dzese. Poitwa nyaradzo makomrade iwo yakabva azotiudza kuti mashaisha nekuti hamuiti nyaradzo pane munhu musina kudinwa musina kuona musina kuiga makatoshaisha tangai matsvaga munhu kana muchiruda. Saka takaenda kuna comrade Barara kwaHonde hanzi enda ikoko munovaudza kuti ndo zvati kusangana nazvo. Comrade Barara wakatibvunza kuti mbuya Tadya muchine musha here? Tikati tinawo. Tikati asitanetseka zvikanzi comrade unonetsa unokuparadzira zvinhu zvese. Ndo matauro akati asi zvomauya panapa zvakunakirai. Comrade Barara ndiwo wakati paidirect. hawana kupindura mubvunzo wekuti anomwa here. Anomwa.
anomwa mapirizi akanwa mapirizi anoita sei? Akamwa mapirizi kazhinji kacho kana abaiwa injection nekumwa mapirizi anobva aita violent zvakanyanya. Izvozvi ndofunga tine 7 koroti takaenda musi wa8 komubaisa nekumwa mishonga ndopanobva atanga zvinobva zvanyanduka zvakanyanya. Hazvisi kutopora, zvakambopora. So issue irapo ndeyekuti mwana ari kubudirwa ndekwamainini, ndekwamainini, asi akafa ndekwamaikuru. Wari kuramba process wana wakafirwa wekwamaikuru, nemhuri yese wakafirwa wacho ndo wari kuramba. Okay, saka isusu chinhu chatokwanisa kuita zviri simple. Chiwana mudhara uya wamazi shumba yengoziyo zvaanokwanisa kuita, anokwanisa kubvisa mweya wemufiro kwamainini wouisa kwamaikuru kwacho. Because you are not feeling the pain. The reason why musuda kuringa projector is because asumba meni. Mira. Kuda basirana. Because the reason why mwewaika musu kuita shungu nazo is because asumba meni. And isusu tiri kuti mwana robuda uko asiko kafiwa. And my question is, imi makafirwa. After mauti, mkoma wenyu ari kubuda uko achiti uye munditore. Makamboite. Yes, sorry. Makamboite. I want to know effort. Pamusoro changamo. Yes. Yaya ina utanga suno. Ndonzi quota. Yaya ina utanga suno bayakatanga kara. Kusukira mukoma wangu washaya. Saka naurwa ingoripo apa ndekuti mweya chaiyo even kuchechi chaiko inofana kuedzwa. Saka dambudziko ritoripo apa nderekuti munhu watiri kuti isusu uri kubudirwa ndicomrade haasiri iye ari kutoidentifya gowa, haasiri iye ari kukwanisa kuti kufamba nevanhu kuti vaende kupi Nyamapanda. 1. Then point number 2, tiri kuti isusu exuma anonzi chief exuma watiri kubvumirana tese panapa unonzi Chinyani wakatouya akaunganidza mhuri yese yekwatahla. Sabhuku aripo ndiyo mbowo yedu atori munhu ndofunga zvokuti anopa umbowo zvatiri kutaura kuti baba Chinyani wakataura kuti kurwara kwemwana hakunei nechekuita nani nakomrade wakadini wakaenda. Ndozvo wakataura vaChinyani. Ndinodira kuti mhuri yese iri munomu vakanga varipo vakazvizwa zvokutoti izvezvi kana dai kuri kunzi vaChinyani nhamba dzavo dzinofonerwa vanototaura izvezvo. Saka ndo pandiri kutaura inini kuti panoda kuti pave nemutsauko apa wekuti tinganyatsokuziva kuti munhu watiri kunotora ndicomrade. Isu semhuri hatina kana dambudziko rekunotora comrade. And maprocedures acho so far atakaenda tikatononzwa ndeyekuti kana muchida inini kuti zvinyatso kubva zvati tsvetere munoenda munoitirwa DNA test, then muchinotora comrade motora comrade. Saka apa dambudziko redu ringoripo rinongoda kuti rigadziswe nderekuti paestablishwe kuti hapana comrade here kana kuti hapana comrade. Ndo chete zvinhu zviripo zviri simple. Izvaizvo zvandataura ndati munhu uyu kana ari comrade, there is a department within the whole Veterans Association rinoita chii izvozvi. And there is no need of you trying to go kuti ngatsvage mukasanjera ngatsvage nhingi ngatsvage nhingi. It's waste of resources. Ndicomrade macomrade ngapedze chii nyaya dzawo. Endai kune macomrades mosvika mumacomrades mowapa chii nyaya. Macomrades aripo, chief Zuma aripo apa. Saka then iwo woenda wosvika panzvimbo yacho wanosvika wachivheta wati panzvimbo ipapo imimi mhuri muri chii muripo moudziwa kuti munhu ari umu handiye kana kuti ndiye, then fuso
izvi muri kuita zvokuti toda kukosanjera toda nhingi maakuzobatwa manje kuzi mai nhingi ndiwo akauraya nhingi maakupera kupurisiwa turi mabhegi enyu maakudhaivhetwa attention kubva kumain issue iri mumhuri maakotaka kunetsana nechiko maakutaurirwa maitwa namai nhingi nanababa nhingi nevakashaisha chii maoko. Ndosaka ndati guys, for now ngatidhire nenyaya chii yemucomrade uyu mupedze nyaya yani yacomrade then momuvha munext chi issue yekuti akashaisha maoko chii chiri kuitika mumhuri chiri kukonzereswa neakashaisha chii vanhu vari kufa here wanasikana vari kuroorwa here wanakomana vari kutizwa nevakadzi here kana varoora pana vari kuona zvavari kuona here mudzimba wakarara pana vari kuzwa zvavari kuzwa here. That's another chapter which you cannot mix ne treat this one separately from other mamwe maissues ese amuinawo musadzibatanidze vamukadzibatanidza hamufambe angamuzana chimbodzikisai maoko musazondikutaura ndonyaya ndikutaura bamba kuti endai pai moorganize transport motakura vanhu ivavo woenda pai panzvimbo pari kunzi pakaidentifiwa kuti ndo pane chii pane munhu mweya uiwowo udi wosimudzwa wotaura kuti ndini kana kuti handichi handi munoziva zvandizvotaura because already there are two things rubuda. It's your word against his word. We are not allowed. I have been to that place. I have got living evidence. Musa brother. Ndine living evidence. Yemunu arutotara kuti ndini ndakatovakapa ndini ndakatomuvakira ndibhururu wangu ndinhiki uri apa. Ndandi mujibha uyarikoma akatonditsena. So I cannot say zvaari kutaura munhu iyeye manyepo kana kuti ichi ichokwadi. So but we need the independent person anditi kuti atitaure kuti chokwadi chaicho ndichipi ndeichi and because mamboda kutaura chinhu mung'anga umu nemasvikiro umu nemaprofita umu munoita 10 years bama murugeza nemvura yesauti chabuda hapana because you are doing the wrong thing. Unosvika pekuti unotanga kukupuka ganda neugeza nesauti chabuda hapadi. Ngatite zvinhu step by step zvinodi zvinobuda hazvirani. Let's not mix zvinhu 5 kuti zvitipe solution 1 hazviiti because already ndikutoona kuti mumhuri menyu mutone dambudziko torimo pane chimwe chiri kuitika chii mumhuri menyu chamusi kutaura chamabva mamhanya kuti pana wakashaisha maoko chii chiri kumboitika chii chiri kuitika mumhuri menyu pamusoro isangamiro isusu hedu taitawo vanhu ndobvira chiotaja isusu tiri wapwere taita wapwere tinavo wana mukoma varipo wana baba wedu wacho vachitoripowo nana mai vedu varipo but sometimes hatizogoni kuti kuva mhanyiriro futi kumberi but titoonawo zvinhu zvatine tichitoonawo zvine zviri kuitika nekutozivawo zvine zviri kuitika mukutofambawo nekutosangana nezvinhu saka nyaya yacho irunetsa panapa ndeyekuti zveshuwa irutaura kunzi pane zvinhu 2 zviri kusangana isusu netizvionawo but dzimwe nguva hatizogoni kunyatsoita voice rinobva rasvika because hatizogoni kuita zvinhu zvinopfuura vana baba vedu pamwe vana baba vedu vanenge vachiti isusu tozvihendawo neimwe nzira yatine tingorespectawo kuti vana baba vanogona kunge vari kuibatawo nenzira yakadai but tichitoonawo kuti pane zvavari kutoshaishawo zvatinogona kutotaura isusu vana zvekuti patakatozwa kuti nyaya yatouya kwachangamire takatofarawo because
takutofungwa kuti dzimwe nguva ndokwaikwa zvinogona kutozoadreswawo zvakanaka. Chimwe chokwadi chiripo ndechekuti mhuri yedu haisina kutombobatana zvainge yakaita zvekuti vanhu vakungozviitira mazvake vanongoti avo vari kufambawo vari kwavo wega vanongofambawo vachienda vachitaurwa zvavanoudzwa, avo vari kufambawo vachitaurwawo zvavanotaurwa, zvekuti nyaya iyi takaitarisa hedu avo vana bamukuru edu ava kune mwana arurwara avo vari kuti ari kubudirwa wacho, nyaya dzavari kutaura panapa vanotofamba wega isati zvizise mhuri yese wese wakaungana panapa family yavo chete ndo iri kungoziva zvekuti mwana anobuda achitaura zvashelton achitobudirwa achitaura zvavataura isati zvizii. Vana baba edu aripo, vana mukoma varipo, uyu ndo munin'ina uya akashayika wacho havatozviziviwo zvimwe zvacho, ivo wekumhuri kwavo ndo varikuzviziva. Then isusu mukuzotombofamba fambawo kwatine tukito sewana titusanganawo nemaproblems amwacho totodzwa kuti vana baba wenyu vanozviziva ende kunongonzi vana baba wenyu vanozviziva, handiti? Saka isusuwo tichizombopurizenderawo baba vedu kuti isusu tambofambawo tikataurwa zvakati zvakati. Chinhu chakutonetsa ndechekuti vanhu vanenge vakutyanana, dzimwe nguva baba vedu havazogoni kukonfranda cause bamukuru vedu ava ndivo wakaita vahombe, kunenge kune vamwe vana bamukuru vedu dzadzimwewo family havasiri vemufamily yababa vedu chaiyo chaiyo, wavo vana bamukuru vekuimwe family asi tingori vanatata. Saka vanhu vanenge vakutyanana kukonfrandana, asi nyaya yekutosvibisa maoko yataurwa itoripo futi. Yakomrades yataurwa yacho ndiwo wanoiziva wega vanoti iripo, asi isusu semhuri hatina kumboramba zvekuti dai kunzi zvinhu zvese zvaitwa mhuri yese yakaunganidzwa kuti vanhu mwana uri kubudirwa zviri kunzi ngatise zvakati, hapana anenge ine dambudziko nazvo. But chinhu chakunetsa ndechekuti nyaya idzi dziri kuitwa kunga dziri kusanganiswa, saka muri kuona kuti isusu tiri kuitwa nga tirikudhonzerana because nyaya idzi dziri kusanganiswa kuti pari kuitwa nga parunzi pana comrade ipo hapana comrade. Isusu tiri kufambawo nokuti chitauronzi pane munhu akashaisha maoko ari kuita, saka zvinhu zviri kuenda kosanganiswa zvekuti isusu zveshuwa mukutonzwawo nekudidini pane munhu akashaisha maoko asi ari kushandisa advantage yekuti zviitwa ngezvekunzi pana comrade, because comrade kana achibuda anotaura zvaarida kutaura kuti zviitwe apa, vanhu vese vachinzwa, vanhu voita, ende hapana nedambudziko nekunotora mukoma wedu kuti auye awibve mukati memhuri, hatina kana dambudziko nazvo. Asi chinhu chatiri kutoramba nekutya ndechekuenda kunotorerwa zvinhu zvisiri zvemumusha zviunzwe mumusha umu. Ndo pane argument yedu papa pekuti vanhu vari kunzi varuramba vana baweda havasi kuramba kotora mufi, but varuramba because munhu ari uyu haasi kubudirwa, uyu haasi comrade uyu ada unotorwa uyu, patorino zvimwe zvinhu zvatoda kuenda kunotorerwa kuti zviunzwe mumusha umu kwavo. Ndo zvatiri kuagiwa nazvo izvozvo zvokuti isusu hatibvumiri kuti ivo vari kufamba ende pamusoro pazvo vari kufamba wega, wachinzwa zvavari kunzwa wega, zvakomrade zvavataura zvekwamutoko zvega wega, isusu hatizvizi. Saka semhurika hapana munhu anongofarira kuti panzi paunzwa munhu hatisina umbowo nazvo, vanhu vese vasina umbowo nazvo kuti zvinzi shuwa ndicomrade, asi dai kunzi munhu wese ari kugutsikana zveshuwa ndicomrade hatina kana dambudziko nazvo. Asi isusu chatotorambawo ndechekuti kuende kunotorwa munhu hatisitombori umbowo naye wekuti ndicomrade. Izvozvozvo ndo panotange pane kahondo kedu kakako, ende wese isusu hedu sewanaka tirikutofambawo tichitotaurwanzwa vana baba wenyu, vana baba wenyu kune ngozi, kumba kwenyu kune ngozi, kune zvakaitwa, kune zvakasodai. Saka isusu ka titorino zvichemo zvakatowanda sewana zvekuti vana baba vedu kutoshaka vari kuita rotarisana, ende zvamangotaura kuti varikuzviziva, varikutozviziva nemunhu akatosvibisa maoko achoka varitomuziva, but hatigoni kunangisana kudai so kuti tisvike konongedza munhu kuti imimi baba murunzi makadai so imimi pakati pakati, but kutofamba mukutofamba nemukutotaurirwa tirikuzviziva. But dambudziko redu riri pekusanganisa nyaya dzekuti kunzi comrade iko kusina comrade. Isusu tichifamba tutaronzi vana baba wenyu vakashaisha maoko, pane munhu akabata zvaakaita. Zvinhu izvozvozvo zvikagadziriswa zvinogadzirisika, asi zvavataura vana baba kuti waenda kwawaenda wachifamba wachitofamba hakuna comrade uriko, hakutomborina comrade uriko, zvekuti kubudirwa kwatuti hakusi kubudirwa isati tambozvizwa. mati hakuna comrade, isusu hatitombozvizi zvekubudirwa hatizvizi. Shelton anga ari comrade akaenda kuhondo, sitorino munin'ina wababa wedu akatoendawo kuhondo. Mumira ipindira zvemuri kubva tetemi akadzoka here Shelton? Hana izvo asina kudzoka, pane kwamakambozwa ero kuti pane kwakafira. hatizozivi hedu pamwe vanhu vakuru vanogona kuzotipindurira wesi tazoita hedu vapera tizozivi. Saka ngatisate rule out the issue of comrade.
comrade arichi ariko but kwaari ndiko atisingazivi. Mirai right nyaya iripo ndekuti ka ini nditoona kuti maybe nyaya iyi pamunotombofamba mutombosangana umwe naumwe arikufambira dzake because iyo zvinhu zvinobva wana wakutotaura kuti kutofambawo tafamba tikutofambawana mudhano. Saka mubvunzo wangu ndekuti wana pauri kufamba wari kufambira zei? Because andingamona nyaya yekukura kwakuita muri kuiona here kukura kwakuita nyaya iyi kuti wana baba wari kudii wari kufamba wana wari kudii futi wana baba wari kufambirei vanoruziva wana wari kufambirei vanoruziva akakuwa. Saka chiripo chekuti nhasi makaungana kudai aka nhasi mese muripo kamese nhasi right. Uyu mukomana ari kuera mukomana ari kuera asibatika aripo ndiani mumbuya munomboenda pana mbuya panze apa mumbofemwe mumboone kuti muripo mese zvinombozii nekuvheta murwere avhetwe kuti wauma wangonyepa nokuti awada kutaura chokwadiwo kuita kamudaidzawo namai wacho pakatanga kubuda iye Shekitori. Shekitori nacho izvo zvizi mudaidze mukomana wacho kauya hatimugara kuise wabudirwa ngadaidzwa uye mugotongotukudii iye uyu uri panapo takadadaidza na sabu kumwetu pamwe munwe takadaidza umwe muziukundira indani kuda kuti imi muziwo chimbodaidzai ambouyo kozoya yamamuto yachoka takaendapo neushu akasvika akavhetwa aibva atooneka tiwane mukhumo izvi waitonga kutoputidzana mbanje dzawo imwe zoita uyu uri pano asi haana kukudzapa aikunyepo takafamba tese omokotekeda tese akanga akuti nhako dzadziripo apo takadaidzwa nasekuru ari munomu zvokufunga angogona kutiitiwa sekudoka anogona kutipitinisawo kana nababa avo ari panawo mukoro wedu akadaidza dake sewandokwataya nani tezvaro mazizo ai ngenyaya iyoyi yaShekitori paya paita makakatano ukazi chimbofamba imimi mwane sekuru tikaenda izo takaenda mirai baba imi kuenderera kupita agara sarisa kuno taura neni musamposeredzwa musammanikidze right, it's okay. Isikakuta endai henyu panze apo mumboone mbuya ari panze apo ambotoya kubatsirai kuti avherifaye kuona kuti pane chiripo here kana kuti hapana chiripo then kana paine chiripo mopiwa way forward mumboendai panze apo because nyaya yenyu dotitionisa bambomirai kani uyai apo mauteketenoni unanyaramoda waramba utaura makuita chika svikiro rinowombera rakagara zvatoziva svikiro rikaona mambo rogara pasi apo roombera totaura naro not svikiro rinouya rovhizwa maoko panotiza kuti hatinoda kutaura raramba kugocheka iro rinoda kubatsirwa ndosakati endai panze motoya kubatsirwa timoona kuti pane zviripo here kana hapana zviripo munokwasanwa muri kunetsana in the mental problem muri kunetsana asi iyoyo kana daro imimi sinzi mune ishu yemwana kana mabva apo mototaura kuti what's the way forward tokutauraiwa kumana kumatumba waende nenzvimbo iko
kwamuri kutaura iko zvinoverify kuti pane chiripo here kana kuti hapana chiripo. Ndipo nada kuti mutsine ipapo manje takaenda saka muchaliwenda kuti takaenda hapo wakasema wakati pande kumwe wakabva watoenda ngabache choripo wakasema wakasainirwa na president. It's okay. saka muchaliwenda Isusu dati mwana muende panzvimbo navantu munoenda panzvimbo wosvika wakamweya ipapo vanokutaura kuti aiwa aripo kuti aripo ari kuti chii Kana ngwana tena chimboendai panze apo mofemwe apo